Kufamba nesipika, kufamba nespika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nespika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nespika remaku, kufamba nesipika, kufamba nespika remakuwa, kufamba nesipika, kufamba nespika remaku, tofamba nesipika. Yandikudzei guwa, ndine guwa. Huyai ndikudzei guwa. Kufamba nesipika, kufamba nespika remakuwa, kufamba wakatarisha zasireka anobvumidzwa ngotaura makuwa evanhu. Nesi totongomataura makuwa ake kana abuda. Toregererei kumataura makuwa ake kana abuda. Kana abuda makuwa ake totongomataura, toregererei kutaura makuwa ake. Anjaurai vamwe wani. Kufamba nesipika, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika remakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika remakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika iwe, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika. Ndauya neguwa, ndine guwa. Huyai ndine guwa. Kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika remanzi on your way to the airport. Kufamba nesipika, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika rama. Guys, ndayane guwa, fresh guwa. Iri guwa gairi guys ka, iri ndo guwa. Ndati nasi nimbochigwinawo. Hetwa SIS MELLY veti makuwa monyeba. Iye antaura makuwa edu wani. Anotaura makuwa evanhu wani. Takakumbirira gurundoro. Gurundoro takakumirira. Kufamba nesipika, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika ramakuwa, kufamba nesipika, kufamba nesipika remakuwa, kufamba nesipika. Right, mamuka say guys, ndauya neguwa. Ndauya neguwa. Ibva pano, anotwalira ndiri makuwa ibva pano. Ibva pano, anotwanza ndiri makuwa ibva pano. Ibva pano. Itogara wabva pano anotwa musete makuwa mumeme. Hakuna izvozvo. Asingadi makuwa gara wabva pano. Please, gara wasuduruka pano. Pamberi neguwa. Guwa kuvanhu. Guwa kuvanhu. Guwa kuvanhu. Topakura guwa kuvanhu. Handitika guwa kuvanhu. Mamuka say guys, anoti haasi kuda guwa, please bva pano. Admin, please block. Adina kundiudzira zvokutaura. Block. Time yekubhuliwa yakapera. Time yekuti bully guys, you bulled us. You bulled us. Mchiti, hey, you are way bigger than that. Nyararai, hey, musa bulliwe. Nyararai sine, just keep quiet. Time yekubhuliwa is bigger than that. You bulled us. It's now over. We are taking the stand as Machembere. We are taking back our power. Yes. And it's moda kuta techniques hande itoni. Kufamba nesipika. Kufamba nesipika ramakuwa. Kufamba nesipika. Kufamba nesipika ramakuwa. Kufamba nesipika. From South Africa ndistotonga. Hakusi kushideni kunoko. Haisi shideni ino South Africa ndistotonga. Kufamba nesipika. Kufamba nesipika ramakuwa. Kufamba nesipika. Kufamba nesipika ramakuwa. Kufamba nesipika. Kufamba. Right. Team D mamuka say, how are you guys? How are you? Ndakuvigirai good news reguwa. Handitika good news reguwa iri ndere kuti queen venyu vapindira. Queen. Queen venyu vapindira. Vapindira queen. Naika mawira queen ahoi. Muriko here uko mawira queen. Ahoi mawira queen muriko here uko. Makagadzirira ma extra pants. Makagadzirira ma penti tutu maura queen. Ahoi.
Maura Queen ahoy, Maura Queen ahoy. Muriko ere uko Maura Queen. Tofamba nesipika. Tofamba nesipika ramakuwa. Tofamba nesipika. Tofamba nesipika ramakuwa. Right. Shiden guys, Shiden wapindira. Shiden varlenda. Vari pa airport vainda vari ku immigration zvavo vari kumbogadzisa nyaya dzavo pa immigration but vapindira naika ndangoti ndisimbise guwa iri rekuti Sweden vapindira handitika Sweden vapindira vari pa immigration right now as we speak pane timu rakavamirira riripo handitika paguwa kana rifuka kana vobudaiwa muchaona live kwavo indati tisimbise basa redu ndire kusimbisa naika basa redu ndire kusimbisa nekusapota anditi munofanwa kuza team diaries inozviziva kuti we don't have team atina masaidi atisiva na team nyingi hati keche ma feelings tino supporta zviri pa ground zviripo akanaka aita chake tiri pa ground tino supporta hatina godo hatite zvegodo hatite zvechi anoona hatite zvegodo hatite zvechi tino supporta handitika saka ndati ndikuzivise kuti timu vasvedera vanoda kugara vatenga matickets number dziripo batai number handitika number dziripo batai number mugare mabhuka yo tickets book yo tickets handitika kune vakomana vari kutengesa matickets garai mabhuka matickets enyu guys tengai matickets vachange vari kunzvimbo 3 kuJoburg vachange vari kune kuya kwaimbonzi pamuzinda kudhara neku chimwe yacho Club Rampage and Club Rampage and then the third one and see the third one then from there vachange vachibaya pa Cape Town antika saka Cape Town marangarirwa Joburg marangarirwa let's support our own antika ngati ndakudzai nezuro ngati Queen ndi entertainer musatore zvinhu zvaanotaura kuisa pa heart pa moyo she entertains us anditika let's just go and sim nane zvivinde zvinhu zvanotaura zvazvo kuti ndiani anditika kuenda kunofara kuenda kugonona Queen handitika tirimo handimaona chete kusupportana it's just kusupportana chete saka baba Queen baba Tanya vapindira handitika Queen baba Tanya vavepo vapinda mu-SA vari ku immigration uko ndoko avanga vachimbogadzisa mapepa avo kune zvamboti netsei ikoko saka vari kusota out zvinhu zvavo ipapapo then vobva vapindira mu-SA saka ndangoti guwa ringahofamba nepasipo kui vazodai tikudzotaiwa Queen izvozvo as we speak varipo pa OR Tambo apo ndopavari handitika kanawo hatitarisiri zvakaipa zvingaitika ipapo handitika hatitarisiri zvakaipa zvingaitika ipapo kutasira zvinhu zvakanaka handiti ngatibatei matickets edu guys toenda kunofara handiti life is too short to keep grudges life is too short kuti sore tichiita zvinhu zvinoni basa rese vema 250 ahoyi handitika tatiregerane tiende mberi handitika ngatiregerane tiende mberi hapana handei tinofara chikuru ikuregererana ndo chinhu chikuru chiripo nekusapotana tichienda mberi handiti I love you team diaries because you support I love you team diaries because pane momzi yenyu iyi pane zvainotaura momzi yenyu aiwa muri pasaidi pandoporongwa ndotuka zvangu nendaporonga ndinde ndakutungamirira isi mhosva nenichitozviziva saka inenge isiri mhosva kazhinji kachona ndinde ndakanganisa asi pane iyi aiwa team diaries tengai matickets ngatenge very cheap VVIP I see 300 I think it's 300 handitika it's 300 andimaona so handisi kunovatora aiwa handisi kuenda kunovatora ndatofambirawo hangu nditori kuno kwangu inini ndatofambirawo zvandafambira kuno okay munhu andafambirawo inini manzara ndopa zvimbaso guys muzati ndopa zvimbaso saka mwedzi wapera kudai ndichinda ndopanonzi pauyu pangu ndopa office pangu panapa pagame pandokolekta mari dzangu dzezvimbaso saka munhu andenda tofambira ndamuona kokolekta mari dzezvimbaso mwedzi wapera guys mwedzi wapera handitika Cape Town asandaziva muchariona flyer vakuenda ku Cape Town muchariona flyer asandaziva ndotaura zvandendaudzwa panguva iyoyo zvimwe zvinensa ndaudzwa nditika saka ndotaura zvandendaudziwa panguva iyoyo zvandotaura antimaona saka ina handisi kuenda kunotora Queen nditori kutoita hangu zvebusiness rangu panapa guys inini I'm a business woman I'm a hustler ndikutombohustler kuti ndikwanise kuwana mari yekuti ndinde kwa Queen saka asi guys musakanga mweka kuti nhasi handiko saka nyaya yemafutseke skandi totiga kuti hautiudziri zvokutaura iwewe tototaura kutoti vanhu ngazvipera zvina basa zvakatoitika kudhara kuti you don't tell me what to say and what to do kana ndibvunza mubvunzo usina basa zvandandotaura izvo pandiri kumboindosa ndiwambondituma
zvandiri kumboindosa panapa kuti kwini vapinda hare titenga matikesi ndiwambondituma oda nzati kwa hema 250 yapinda yapinda kapa because tine tichiona kama siti zvamunenge muchinyora hani zvinenge zvichinyorwa tete tichizviona saka tiri kutaura kuti ngative nemweya umwe chete mweya wokusapotana zvimwe zvese izvo guys ngazvinana nebasa rese ngatiite izvo zvimwe chete. Let's come together as people antika toita zvimwe chete zvimwe zvese izvo titilicha zana entertainer antimaona chete anmaona zvimwe zvadadotaura zvichibvunza udadotaura zvisina nebasa rese putsek guys ndokuona yandichikati ganimboita zvebusiness rangu ndokubatai palisha nditika musakangane kuvhota futi guys nhasi ndo last day rekuvhota isai mavhotsi enyu ngaawandi anditika mavhotsi anzi regerera exactly regerera vanokutadzira period zvako zvoda kutaura zvinosana nebasa rese ndekwako unofarira tate nesitomufarira anobvisa munhu wese stress kana tine stress toendakwata titobviswa stress period zvokuda kuzosvita kunge iwe ndiuri padhuze natate utori mubhudzi dzatate uda kutoita mouth pisi yake zvatisingadi izvozvo anditika right saka guys mosweda zvakanaka anditika tichadzoka time tine imwe futi guwa